Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiri mukati meguta reHarare pabudiriro 1. Mhuri yeZimbabwe, pane zviri kuitika kutaura kuno kwatiri kuita, munogona kutoona vanhu vakaungana ma1 1, vanhu vamuri kuonawo vakaungana pane mamwe mashops. Zvatiri kutaura zvine zvekuti izvi pamashops apa pane musikana anosenza mune rimwe bhawa, achisenza mune rimwe bhawa kudaro abva aona zvake chinhu chaatsvaira achibva atodonha pasi, andiri achibva atodonha pasi. Saka munhu amhanyiswa chinhu ichi manje. Mhuri yeZimbabwe ka, pane vanhu vazama kuda kubatsira musikana uyu, ane munhu waashevedza kuti amubatsire. So paachitsvairira panze ndobva padonha musikana pasi, adonha pasi musikana uyu. Saka vanhu izvezvizve vazama kutoti kudidididi kuzorwa sauti, musikana uyu atomhanyiswa kuno vanogona kubatsira, kungave kumaprofita kana kuchipatara. Zviri kuitika pabudiriro 1 izvo. Tichazokudzai mhuri yeZimbabwe zvakufamba sei, asi chinzwai zvimwe zvezvimwe zvazoitika. Vanhu pavaona chinhu ichi, pane vamwe vanozama kuda kubatsira ka, pane mufesi kana kuti mumwe muchinda abva abata chinhu ichocho ndokutanga kuchipisa, but pachanga chichipiswa, mhuri yeZimbabwe, changa chichiramba kutsva. Asi mufesi wacho izvi zvekuti tichiziva kuti kudhakwa here kana kuti zvatodhakwa, akutoita senge munhu akutorwara nenjere. Saka tichanga tichizokuudzai kuti zvaapapi, kudhakwa here kwamupa simba rokunobata chinhu ichi kana kuti njere dzake ndo dzakutodhakwa. Musikana watiri kutaura anoseedza munzvimbo atoendeswa kune vanogona kubatsira. Ndo zvamuri kuona vanhu vakaungana a ah vanhu vamuri kuona ah pamashops pabudiriro twa bottle store. Handikwanisi kukuudzai kunetsa kuti ndeipe, but zivai kuti pabudiriro 1 pane mabottle store aripo. Zvaaripo pamabottle store ipapo, ndo pane bottle store imwe ine musikana atsvaira chinhu chaaona ichi, akashevedzawo vamwe vavakidzani kuti uyai muonewo zvimwe zvezvimwe zvandasangana nazvo. Chinhu chine mvere, handiti? Right, chine mvere nechii vabereki vachiona? Nemucheka mutema, handiti ka? Nezvuma nechimwe tinenge tumabeads, hei, nebute. Kufunga kwenyu muri kufunga kuti chii? Chitukwani, chitukwani, kuti hwani chindevera riri tika chii? Toti dumwa. Dumwa, chikwambo, chidhoma. Ano zvatinoita manje pamutemo wedu isusu webasa manje, iro iground remuridzi, business, nzvimbo yebusiness. Kana muridzi asipo, hatisviki pamadhoa. Handikuona zvimwe zvinhu zvanga kuita. Uyo arapo ane pepo. Oh, kana padai so pakukusvikika manje. Mabhidzi zvazviripo ipapo izvo. Ndiye mukomana azokwanisa kuzopisa chinhu zvaakabata, ndobvudzi racho iri. Rasara. Ish. Rasara.